Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Kune chirongwa chiya chekuti mitupo yemuZimbabwe nhoroondo yacho kuti mutupo wakati wakabva nepi. Munochifarira here chirongwa ichocho? Pane zvatinofanira kuti tinge tichichinja here? Ndakaona sekunge musina kunyatsokuchigamuchira kana kuri kunzi munenge muchichida chirongwa ichocho. Please feel free to tell me in the comment section so that ndige nichita zvido zvenyu kunyanya. So pane imwe message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi makadi zvenyu mukoma Nashi, ndiri murumeo ane makore 32 years ekuberekwa. Ndauyawo neconfession yangu. Saka iyi confession ndikangoti ndiye mumhuri. Pari zvino mudhara vari kurwara. Mudhara ava vangu ivo vakasirwa imwe het iyi yainge iri het yasekuru. Saka ivo mudhara zvavakazondiudza ndezvekuti het iyi ndo yakabata tingangoti dzinza redu rose. Saka het iyi ndo chikwambo chemudzinza kweduwo mukoma. Ndikangoti tiri vanhu vane mari dzavo. Like pari zvino inini kuuya kwandakaita kuno kuSouth Africa ndakatongoorganizirwawo zvangu study permit ndokubva ndatongowaniswawo mukana wekuti ndiuye kuno kuSouth Africa. Ndaitongozvigarira hangu padeni nokuenda kuschool or what, then ndokubva ndazowana zvangu residence kuno ndokwandigere. But kutoshanda kutongoshandawo kwekungoti ungagoita sei, hapana paungazongoswera wakachila padeni. But each and every month nditori nemadividends angu andinowana kuburikidza nemacompanies awo amudhara vangu. But macompanies acho mazhinji acho takazomamuvha ndokubva tazomaunza kunoko kuSouth Africa nekuti kune stable economy. But mudhara manje vakazonditi, mwanangu pane zvandikuda kukuudza. Saka handizivi kuti kundiudza inhau yekuti vari kuda kuti inini ndinge ndichizova wacho anozosara aine het iyo yavanoti vakapiwa nababa vavo sekuru. Because vakangonditi, mwanangu, het iyi zvaunoiona kudai yakakosha ende haipfekwe pose pose. Ende zveshuwa het yavo iyi baba vanoti paya kana pakafiwa mumhuri, mukoma kubva vachireceiva shoko rerufu vanobva vaenda kubedroom kwavo vobva vanopfeka het iyi kuzonosvika munhu uya achizonovigwa vanenge vakangopfeka het iyoyo. Pane nguva iyaya inonzi munhu unenge aputika paya patinenge tamusiya kumakuva, hanzi muviri wake unozozvimba wati uchifuta, then wobva wazoputika urimo muvhu. Baba ndo pavanobva vazobvisa het iyaya. Het iyi haitendedzwi kuti inge ichinaiwa kana kuti inge ichidirwa mvura kana kuwachiwa zvako. So at all the times baba vangu vanomeka sure kuti pavanenge vari het iyi haifi yakagumiwa nemvura. Ivo baba vakabva vandiudza kuti het iyi ndinoipfeka musi wandinenge ndareceiva shoko rerufu. Ndinotemerwa kuipfeka kuzonosvika mufi uyo aputika muvhu paya paanenge ava kunyatsokutanga kuchidyiwa nemakonye, ndo pandinobva ndanzi ndinge ndichizoibvisa het iyi. Saka baba vakabva vandiudza kuti het iyi ndo inokontrola upfumi hwedu, kuti mabusinesses edu awo atiinawo pasazowanikwa problem kana kuri kunzi dzinenge dziri mota mumugwagwa umo dzinochengetedzwa nayo het iyi. Kana zviri zvinhu zvemaclients zvinenge zvichitakurwa sometimes zvichibviswa kuno kuZim, like last month apo pane zvimwe zvinhu zvatakambotakura zvainge zvichienda kune imwe mine, so it was worth a lot of millions. Het iyi ivo baba vakanditi ndo yainge ichifamba iri kumberi kwematrucks yakachengetedza matruck awo ainge akatakura maequipments awa ekumamine. So ndiyo confession yangu iyi mukoma, kuti baba vangu vakasirwa het iyo yeurombwa. Het iyi iyo hanzi inotoraramawo neropa. Ndokusaka mudzinza muchiita muchifiwa, pose pamunenge mafiwa baba vanotemererwa zvirango izvozvo zvekunzi vange vachiipfeka het iyi kuzonosvika munhu wacho anenge afa paya paanenge azoputika. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu.
inga zvavo vamwe hanzi takangotoitirwawo mastadi edu ndokubva tatongouya kuno kujoni nawo tatova mapermanent. Zvakangooma hazvo veduwe, asi ndo confession yavo iyo yavakanditumidzira mukoma vedu. Ngatitaurei navo zvinotyisa kani kokuzoti hanzi yeti iyi yaifamba yakatungamirira matrucks awa ainge akatakura mazi equipment ainge achienda kune imwe mine. Rikedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma She, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini ndiri mudzimai ane makore 41 years ekuberekwa. Inini nemurume wangu, kana kuti rekedzai ndingoti ini ndini ndakafamba ndikatorawo mishonga iyi. So murume wanguwo ndakabva ndazopiwa mishonga yekuti ndinge ndichimupa mushure mekunge azotanga kunyumwa kuti dzimwe mari dzandainge ndava kupota ndichipinda nadzo mumba, mari idzi dzainge dzisina tsarukano. Murume akandibvunza kuti ko mari iyi yainge yobvepi, ndokubva ndangotanga kumunyepera kuti ndainge ndabata mukoto wemaclients ainge achindipa mari, but zvainge zvava kusameka sense because mari yacho especially apo pakazoshayika mwana nedzimwe nzira dzainge dzisinganzwisisiki, ndopandakanyanyisa kubata mari. Dzimwe nguva ndaitoti ndichibva kusalon ndaikwanisa kutodzoka ndakabata kana 8,000 and mind you ndinenge ndatoviga imwe mari. Saka ndakazoshaya pekuviga mari iyi because tainge tigere zvedu muka one room, munongoziva tudzimba tuya tunenge twakadivhaidwa nemapuranga twemalocation, ndo twatainge tuchigara maturi itwoto mune imwe RDP yainge yakadivhaidhiwa. Saka space chaiyo painge pasitomborina. Upenyu hwacho hwainge hwakaoma, upenyu huya hwekuti waiti kunyangwe dzimwe nguva vemunext door kana vakatanga kuvaka bonde maitonzwa, kunyangwe vanhu vakatanga kutaura mune muchitovanzwa kuti vemunext door vari kuti kudii. Saka ndo upenyu hwakazondirwadza ihwohwo, ndichizvibvunza kuti nepotential iyo yainge iine murume wangu, because murume tichibva kumusha ainge achitoticha pa-University of Zim, but ndokubva azongoramwa basa mushure mekunge masalaries avo azomboitwa cut down. Akati zvino ndinosafirei kusvika murume wangu ava kutanga kufamba netsoka achibva uko kwatainge tichiroja, painge pari padhuze hapo, but mukoma by the time paakazongosarirwa nesutu 1 yaainge oita womandikupfeke, akabva ati mudzimai wangu hapana patingambochemera penjeni, ngatisiyanei nazvo izvi. Ndokubva tazosiyana nazvo, ndokubva tazouya kuno kujoni. Baba vekwangu vainge vongoitawo zvima extra lessons mulocation, but mari yacho yainge ingoriwo shoma. Iniwo ndikabva ndatoti pano mukadzi otokwinya, wototanga kutoshanda pano uchishandira mhuri yako. Ndakabva ndatanga kungoitawo zvekupa mapepa zviya zvekuti kune aya maNigerian aya vanenge vaine marestaurant, vamwe vanoita zvekuchinjisa gold, magold chains nemagold coin. Saka ndakazongobatawo linki iroro ndikabva ndatanga kumirawo pamarobots ndichipawo zvipepa zviya, but still mari yacho yainge isingatombokwani zvachose. But we were happy mukoma, but inini side rangu I was just feeling sad for my husband kuti zvino gorevei kuti munhu walecturer osvika pakugara muzvimba zvakadai, chimba chekuti kana motendeuka munotendeuka mose muchiita zvekuti ngatichitendeukai titarise uko, zvekuti kana wakarara unenge wakatozadza imba yose. Ndaigara ndichirwadziwa kana ndakatarira murume wangu, ndikabva ndazongotangawo kuita zvekudzidzira kuruka musoro. Ndakashingirira ndisingagoni kudzamara ndava kutogona. Pamba pava kutopotawo pachiuyawo ndichitorukawo vanhu tichitowana kamari paya, tikatofara nemurume tikati zvinhu zvedu zvainge zvoratidza kuti zvainge zvava nedirection. Then iye akabva achizowanawo basa, but kungoriwo kungoshanda kuya
kwekungotiwo munhu unochingonzi nhasi pano pari kudiwa dhaka boy, apo mangwana pari kudiwawo anenge achibatsirawo vari kuita roofing, upenyu huchingoenderera just like that. Iniwo ndakabva ndazotanga kushanda musaluni tichiita zvezvezve rent a chair kusaluni ikoko kwandainge ndichishanda kwomwe mukadzi uyu wekughana. abva anditi ainge anzwa kumwe kwainge kuine space office to rent, but aida kuconverta that place over aizoita a hair salon. Saka kunzvimbo kwekuti mostly it is just an office building and ikoko kune vanhu vane mari dzavo. So mukoma nemukadzi uyu takabva tataura paya ndikati zvino zvamada kuti tinge tichita partnership, inini ndinogoita partnership ipi nekuti mari handina. Handiti kuti zvinzi vanhu maita partnership unge mutori nemari mose mobva maita hafu. Akati no, don't worry, I just love your skill and your hard work. Izvo munhu ainge atofunga kuti ange achindipinzawo murombwa hwake, because zvainge zvichida munhu uya anenge aine maoko ari innocent. At that time ndainge ndichangobvawo mukuzvara mwana wangu, but chana changu ichi mukoma by the time pandakazochisacrifice chainge chatova negore, chainge chotodzidzirawo kutofamba ipapo pacho pandakazonzi painge podiwa sacrifice. Mukoma ini nemukadzi uyu takabva tatanga saluni iya ainge ongondi invita kumba kwavo kuzonosvika achiti ndoda kuti tinge tichimboenda kuchechi kwedu. Takasvika kuchechi kwacho, but ndokubva tazonzi tichiendeswa kumba kwapastor vacho after the service, but kumba kwapastor vacho ivavo kunotyisa vanhu ava, vanongoshaina zvavo vemuno, but muno manje mune vanhu vakaromba. Pastor ava muSouth African. Takati tichinopinda mumba mavo kudai, ndakabva ndaona rimwe gonzo rakadonha. Gonzo iri handizivi kuti rakadonha richibva pai, kuti paceiling here, but gonzo mansion here naivedu we. Takati tigere paya, then pastor vaya ndokubva vazosimuka vachibva pasofa ravainge vagere apa. Bhaibheri ravo chandakaona ndechekuti rainge risina cross iya yakajairirika, yainge ine cross. Jesu akaiswa musoro wake pasi. Zvinova zviri zvinhu zvakandivhundutsa, because it was something that I had never seen before. And vakazoti vaenda kubedroom kwavo, pavakadzoka vainge vakapfeka magarments avo. Munoona micheka iya yakaita kunge micheka yemashavi, yainge yakaita seizvozvo but a little bit different. Ndo micheka yavainge vakapfeka iyoyo. Vakadzoka vakabata tsvimbo, vakabva vazoti uyu ndiye wawasarudza uyu. Nhana yangu yakabva yarova pandakanzwa zvichinzi kusarudzwa. Anyway, ndakaramba ndakanyarara, ndokubva iye ati ehe, inini ndakabva ndazonzi tione maoko ako apa. Baba ivavo vainge vari very rough zvisingaite. Ndokubva ndavhura maoko angu kudai ndakamatambanudza, vakabva vapfugama, ndokubva vatanga kumacherechedza. Vainge vachida kuona future yangu, vakabva vaona future yangu, vakabva vazonyemwerera, nekuti vainge vaona zvekare future yemwana wangu mandiri, kuti ainge achazova munhu mukuru mukurarama kwake, munhu anenge achitevererwa nevanhu, munhu anenge achikoka chaunga. Saka vakabva vati vainge vachida zvipo izvo zvainge zviri pamwana wangu. Ndikabva ndati zvakanaka, torai. Ndakabva ndazonzi nemukadzi uyo ainge achindibatsira, akabva anditi iye ainge ava kuenda kumba kwake, ndokubva azondisiya paya. Pastor vaya vakabva vazoti ndinge ndichivatevera. Ndakavatevera, ndokubva tabuda door, tikabva tazoenda kune chimwe chainge chakangoita chicottage. Ndokubva tanopinda muya mainge muine makofini maviri. Pastor ava vakabva vazonditi inini ndinge ndichipinda mune rimwe coffin, ivo vakapinda mune rimwe. Apa zvose izvi zvichiitika, pastor ava vainge vakurura nhumbi dzavo zvekare, vakandikurura nhumbi dzangu. Sikarudzi yavo ndakatoona yakatomira kudai. Pavakatanga kundikurura nhumbi dzangu, ndakabva ndanopinda mukofini muya. Ndakangoti ndichingonovhara kofini riya sezvavainge vandiudza, ndikabva ndatoona kuti ndainge ndisisirimo murumu muya, but tainge tava kune imwe nyika yandainge ndisinganyatsokunzwisisa. Ndainge ndakapfeka gauni, ivo vainge vakapfeka suit inoratidza kuti vainge vari pamuchato, vainge vachida kuchata neni. Ndokubva
tachatiswa paya, but takangochatiswa nemhepo yatisina kuona, ndokubva tatomuka paya. Pastor vaya vakabva vandinokera vakanditi chibuda, vakabva vazondiburitsa mukofini muya, vakabva vati yainge yava nguva yekuti tinge tichisimbisa covenant yedu. Vakabva vaita bonde nini. Tapedza kudaro vakabva vazondiperekedza kumba kwangu, ndokubva vandipa mari. Murume akatofara pandakapinda nemari mumba, ndichimudza kuti nhasi ndabata imwe client. Saka ndakazongoramba ndomunyepera murume ndichiti maclients. Mari yandainge ndichipinda nayo yainge yakawanda. Mari iyi yainge yakawandisa zvekuti ndakatanga ndichatumidzira amai vangu mari kumba kuzonosvika ndanzwa kuti ndaneta zviya zvokuti unotumidzira mari zvekuti mukuru inosvika pakukuudza kuti you have reached your limit. Apa mumba ndaingogara ndakaviga mari kuzonosvika murume achizosangana nayo, but this was after mwana ashaika manje. Mwana uyu paakashaika zvakaitika ndezvekuti ndakanzi ndaifanira kuti ndinge ndichiita mazuva 7 ndichinogeza naye each and every day. Ndaitoavoida kuti ndinge ndichigeza nemurume wangu, ndaibva ndanogeza iye apedza kugeza nemwana. Saka mukunogeza nemwana uyu ndainge ndakanzi paya pandinenge ndichimugezesa ndaifanira kuti ndinge ndichizomusumudza, ndobva ndazotanga kumunanzva pakati pemagadziko ake awa ndisati ndatanga kumugezesa. Kana ndapedza kudaro ndaifanira kuti ndinge ndichizomimina mvura iyaiya, ndobva ndazonwa tumvura tuya tunenge twasara. Zvekare mwana aiti kana akazvimesa apo, then ndaisafanira kuti ndinge ndichishandisa mawaipa, ndaibva ndazomugeza mvura inenge isina sipo. Then kana ndapedza kudaro mvura iyi handaifanira kuti ndinge ndichizoirasa yose, ndaiimimina kusvika mvura iya inenge yasarira ine tutsvina tuya twandinenge ndamugezesa, ndobva ndazoisa mune chimwe chibhodhoro changu chandaigara ndiinacho for 7 days ndichinwa mvura yainge yakazangana netsvina yainge ichitwa nemwana wangu. Zuva rechinamba 8 mwana ndokubva atanga kurwara. Mwana akati arwara ndakanzi ndaisafanira kumhanyira kuenda naye kuchipatara. Ndakabva ndangotanga kungofamba ndichienda kune vamwewo vaprofita vemulocation, but vainge vakatogarirwa naivo pastor ava pamafudzi avo zvekuti vaingoona dondo vachindipa minamato yenhema. Tobva tadzokera kumba nemurume tunogeza neminamato iya kuzonosvika pandakazoudzwa kuti ndaifanira kuti ndinge ndichienda nemwana uyu kuchipatara kuitira kuti asazofira mumba. Ndokubva ndazoenda naye mwana kuchipatara. Usiku hwacho ihwohwo mwana ndokubva azotoshaika, but ndakati ndiri mandainge ndirere muwadi muya nemwana, pastor ava neshamwari iya yangu yekugana vakatopindamo vakabva vanditi ivo vainge vauya kuzotora mutumbi wemwana. Mutumbi wemwana wangu wakabva watorwa ukaendwa nawo nanhasi uno handitombozive kuti uripi, zvekuti murume wangu iye anotofungidzira kuti takaviga mwana wedu, but haasi mwana watakaviga, wainge uri sort of like mumvuriso watakangoviga zvedu. Munhu wose aiona mutumbi wemwana aitoona uri mutumbi wemwana, but wainge usiri mutumbi wemwana. Mukoma, zvose izvi ndakazviita nekuda kwenhamo. Mari yakazongoti yoramba yowanda, ndokubva tazobva kuya kwatainge tigere. Murume ndokubva ndazongomuudza kuti inini izviwo ndozvandakaita. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Hanzi mukomana She, nekuda kwemarasikirwo andakaitwa nemwana wangu ndakabva ndaita chirwere chekupota ndichizvimba makumbo. Apa murume wangu pandakamuudza kuti ndozvandakaita akabva ada kutsumudza musoro. Inini ndikabva ndadzokera kuya, ndikabva ndapiwa umwe mushonga wandainzi ndinge ndichipota ndichimuisira muchikafu chake paya pandinenge ndapedza kumubikira. Hanzi mushonga uyu wainge wakaita kunge jeli, kuti unge hanzi majeli sweets. Zvakangoma hazvo vedu we. What a sad story. Kukuzosumudza mwana uchimukisa, hanzi ndaimukisa pakati pemagadziko. Mwana ndokubva azoshaika. Kumimina mvura, munobva wanwa tsvina iya inenge yasarira. Zvakangoma hazvo vedu weyo.